Moroi shamwari dzangu, welcome kunguva yerubatsiro TV, nzvimbo yako inokupa kunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvekunge usingazivi zvokuita zvinotevera, uye nzira dzinokubatsira kuwana direction yaunogona kutanga nayo nhasi. Gara zvakanaka, bata mwoyo uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, pane nguva dzaunongomira woona sekuti upenyu hausisina kurongeka. Unonzwa kusuruvara, kuwandirwa nemafungiro uye kushaya simba rekufunga. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kana usingazivi zvokuita zvinotevera. Stop, breathe and reset. Usamhanye kuita sarudzo uchiri kusagadzikana. Tanga wangoita pause. Kupfugama kwemafungiro kunoderera kana watora nguva yekufema zvinyororo-nyoro. Unodzokera kune clarity, kwete kufunga muchivhiringidza. Bvunza mubvunzo mumwe: chinodiwa nhasi chii? Usafunge nezveramangwana rese. Funga nezvaunogona kuita nhasi chete. Kufunga nezvamazuva ese kunoita kuti basa rikure uye risakutyise. Unoona step diki rinokupinza mberi. Tsvaga zvauri kuramba uchifunga zvakanyanya. Pane chinhu chauchingodzokera nacho mupfungwa here? Kazhinji life direction inotanga nezvinhu zviri kukuremera, kunyange uri kuedza kuzviregedza. Unowana hinti yenhano yako inotevera. Taurirana nevanhu vauchavimba navo. Kutaura nevanhu 2 kana 3 vane maonero akadzikama kunobatsira. Dzimwe nguva unongoda perspective itsva. Unowana mazano asingauye kana uri wega. Tora action diki kwazvo. Paunenge usingazivi zvokuita, action shoma ndiyo inotanga kuvhura magonhi. Zvinhu 3: tanga nechinhu chidiki chinotora 5 minutes. Chinobatsira kufamba mberi. Momentum inodzoka. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kana usingazivi zvokuita zvinotevera muupenyu. Gara wakadzikama, ramba uchifema zvinyoronyoro, uye uve nenzvimbo yerunyararo pamwoyo wako. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nekuteerera nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solution nguva dzose. Gara wakasimba uye rangarira, kunyange usingazivi zvokuita, nhano diki ndiyo inokutungamirira mberi.